If you come on social media, Tateliscious ndiye munhu ane ngozi manje. Because akaurayisa vanhu vakawanda, there's a lot of people vaidhiraga vachiuya pasocial media achitaura kuti vanhu ava vakadai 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 vasiri on social media. And those people they died because of depression. Mweya yavo inototsvaga pekugara and it will remain in Tateliscious' body. I swear walai walai. Iyaiya ndo munkozi mpengo manje mudzimu wemutoireti unopindwa nemunhu wese. Hazvife zvakaita. Baba vaya ndivo vane mudzimu wemutoireti unopindwa nenjake njake.